A 50-year-old virgin woman finds the real one. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe and then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I urge you kuti muone this video kusvika parinoperera. Ladies and gentlemen, nyaya yandauya nayo inyaya yavhundutsa ruzhinji rweZimbabwe after a 50-year-old woman oti ndakaroorwa ndiri virgin at the age of 50. Mudzimai anonzi iye Vuyai Wekuruwa ane makore 50 ekuberekwa anopinda chechi yeZayoja anoti iye haana kumbobvira arara nemurume kubva azvarwa kusvika ava nemakore 50 aava nawo pari zvino. Vuyai akazowanana nemurume wake Stanford Madondo ane 80 years kuburikidza neprocedure inoitwa kuZayoja inonzi iyo kumasofa. Stanford Madondo aimbenge akaroora mumwe mudzimai ndokushaika, so paakaona Vuyai akaudza sekuru vake vanova elder muchechi mavo kuti ainge afarira Vuyai ndokusangana kwakaita vaviri ava. Vuyai achitaura anoti iye varipo varume vakawanda vaimushevedza kumasofa, asi moyo wake waisada vanhu ivavo, akazongoda Stanford chete. Vaviri ava vakasangana last year muna October 2024 ndokuzotanga kugara vese after 6 months varoorana. So ladies and gentlemen, ndinokumbira muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yaVuyai uyo akachengetedza uvirginity hwake kusvika ava pa 50 years. But ndisati ndaenda ndine imwe nyaya yandinayo inova nyaya yemuyouth weZanu PF anonzi iye Comrade Hondo kana kuti Boss Bedza ari kuudza iye vaNick Mangwana kuti nyararai kana musina zvekutaura maringe nenyaya dziri kuitika muzvipatara dzekuti hamuna mishonga and stuff. So ladies and gentlemen, toda kuti muzvinzwire nekuzvionera. Mapedza kuona this video, mouya zvakare mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi uye nemaonero enyu. Ngatisanganei munyaya inotevera. Endai muzvionere. Hapana chinhu chakakanganiswa ipapo chandada kuona matwitter mamwe evamwe vedu ana Comrade Nick Mangwana. Comrade Nick Mangwana, muchipatara muna chinhu hapana chekumbodefenda. Kungotiwo sema-leaders edu tinokurespectai. Zvizhinji hazvo munogona makanonoka kuzvionera semunhu akamborarama ari kuEngland. Disadvantage yatinayo takarwara isu mayouth enyu tinoenda ipo paRare Hospital. Imi makarwara munosora maakuBirmingham maakutorapa. Saka panotaurwa maissues evechidiki, maissues ari kuaffecta Zimbabwe nekuti hatisi tega tikuenda pagomo. Dzimwe dzenguva nyararai mukoma. Kutongonyarara hamunzi hamuzive, munotongoramba muri mutungamiriri wedu. Zvimwe hazvidi kudefenda. Hapana ari kutukwa, hapana ari kupiswa. Ati tiri kuti mukuru aongorore nekuti ndiwo leader. Vamunangagwa vakaongorora, dambudziko iroro rinosolvwa in time nekuti vazvionera vega kuti pane machallenges. Let's not politicize zvimwe zvezvinhu. Nyaya yehealth haina politics nekuti ini ndiri kupindamo muyouth wenyu weZanu ndikunorara pamubhedha ipapo andiri kurumwa nespring. Triple C ari kurwara, tiri kupinda paSem. Dai kuine zvipatara zveZanu mainzi vashora kuti aumana zvipatara zviriko. Tiri kusangana ZANU, Triple C, MDC, Douglas Monzera totorara naye paside pamubhedha. So musapoliticize zvimwe zvezvinhu, especially us tiri kumira nabosi wedu. Hapana chakanyepuka paya chekuti makada kuti hanzi anogara navo vamunangagwa ndiko ataura. No, mamwe maissues ko PB inoitirwei. Politburo inoenda unoitirwei kana vanhu vese vanosita mupolitburo vanotombogona napresident. Vice President wedu vachiwenga vanotosora na Mnangagwa, but PB vanhu vachinodiscuss. Vice President wedu waKemba Mwadi vanotosora na Mnangagwa, but vanoenda kuPB. Ko vanodi kungodiscuss ari kustatus. Pane dzimwe nyaya dzinotongoda kuudzwa president. Vamomboshira vangadefenda zvavabhoze ndiye minister. Vanhu vachedza kuda kukavhira, but youth haina chinomboda kukavhirwa. Varume tinogara kutaura especially